15 October 2024. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine update, ndine nyaya dzakawanda dziri kuitika muZimbabwe nhasi. Hazvina kumira zvakanaka. Ndangoti nduye ndingobatanidza dzese dziri kuitika muZimbabwe so that munotanga dherenyu muchiziva zviri kuitika. As usual, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane because zvinhu hazvina kana kutombogadzikana sekutaura kwandiri kutozviita iko zvinezvi. Ndiri kusangana nenyaya panapa yandiri kuda kutanga nayo yaadvocate Nelson Chamisa, avo vakangomuka pakati peusiku around 12:08 ndope vakamuka vachitaura mashoko aya pamasocial media platforms avo vachiti not all storms come to disrupt your life, some come to clear your path, be blessed. Ndo mashoko avakauya vachitaura, ende tese tinonyatsoziva kuti zvinhu zvakaita sezvizvi kana vachinge vakuzvitaura zvinoreva kuti chii. Tiri kuziva zvinoita kuti munhu wekuti akabiridzirwa, akabva abhitrayiwa, zvakawanda zvakaitika paari. So ndo pakutaura kuti hadzisi dzese mhepo dzinouya kunokuparadza but dzinouya kunokuita sei, kunokuvhurira nzira. Ndo zvinhu zviripo kureva kuti nzira svinu iripo inenge yakutovhurwa kuona vakutanga kutaura mashoko akadai. So ndo situation iripo paground iko zvinezvi kureva kuti something good is about to happen. Pane zvakutoitika pazvinhu zvavo, masettings avanenge vachizvirova. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya imwe yekutanga yandangondiyo ndakakubatirai. Tiri kusangana zvekare neimwe pari kunzi comrade Wadyakajena cleared of fraud charges by Supreme Court. Comrade Justice Wadyakajena has been declared of fraud charges free after Supreme Court ruled in his favor, dismissing the NPA's appeal. Comrade Wadyakajena was previously charged with fraud and money laundering. Nomboziva nyaya dzedze pakuti vakazombotorwa mota dzavo zvikadididididi. Nyaya macharges anga kungobuda ipapo anga akawandisa, but zvese izvozvo zvava zvongonzi it's something chekuti hakuna zvakadaro. Like vanhu vakawanda muZimbabwe vaigara vachicomplain about nyaya iyoyo vachitaura kuti it's catch and release. Saka apa kureva kuti catch and release zvakuita kakumeka sense because vanzi havana kana mhosva kana chinhu, hapana kana chavakatadza pazvinhu zvese zvavaita, havana mhosva. Ndo nyaya iri panapa. Tiri kusangana zvekare nenyaya yaDexter Nduna uyo wekurimandwa in custody nezuro nenyaya dzake dzekunzi kutora mari dzemaseat parking, mari dzanga dzakatarisirwa kunzi mari idzodzo dzinotorwa nevecity council. Seat parking company ndo basa rayo rekuti inge ichitora mari idzodzo vachiita zvavanenge vachiita nemari. But ndiri kuzoona vanhu vakawanda vemuZimbabwe pane vakutotanga kuita sort of campaign yekubuda vachitaura kuti why didn't the government arrest Dexter Nduna for a fraudulent tenure as MP of Chegutu? He was paid a salary every month plus benefits for 5 years without winning focal. Why arrest him for change yanyakakomana yema parking tickets? Free advocate Nduna, mupei mutipe maserious. Ndo imwe nyaya iri panapa. Paakanzi akaita chinhu chihombe akagara 5 years achipuwa salary every month, achinyatsozikanwa kuti akadyiwa asiri akawina, but akatoenda kuparliament achitaura kuti ndini ndatowina ipapo zvechisimba zvezve. 5 years dzakapera achipuwa mabenefits everything, achitonzi ndiye ari kutori MP ikoko. Hapana kana zvavakamuita nhasi because of nyaya yekunzi paitwa zvinenge zvemadhola nyaya dzezonzi watora mari dzeparking madhola iwaya team chapter wati yake yakuda kuita obva anzi asungwa. Saka vanhu vakuti tipewo maserious, hapana zviripo, maifanirwa kunge makaita action pane chinhu chihombe chakaitwa, kwete kanyaya yakadiki kuti nyaya yatwa madhola kuti ndo imwe nyaya zvekare iri kubuda iri kutaurika panapa muri yeZimbabwe. Ende tiri kuzoona zvekare pane imwe nyaya yatiri kusangana nayo inova nyaya inochekuita nemaopposition zvekare yemuZimbabwe. Pari kunzi if the Zimbabwean opposition, by which I mean Nelson Chamisa, if he intends to run or anyone who is not Chabangu crew wants to win seats in 2028, the work needs to start now. Leadership have to openly declare their intentions to run, otherwise it will be a
bloodbath. Ndo zvimwe zviripo kunzi chamisa kufana kugara vatibudira pachena, vogara vatobudisa kuti alright takutoya nemwe political party, takutoya nechakati chakati, votanga kuita zvinhu zvavo. Ndo zvimwe zvinhu zvekutaurwawo nemazimbabweans. Imwewo yenyaya zvekare yatiri kusangana nayo. Tichijambira ipapo tiri kuona nyaya yemapresidential villas aya anga akagadzirirwa kuti achazange ari eSADC haana kuzopera amadzandiwa. Ndo imwe yenyaya zvekare irimo mudariro. Mavillas iwaya haana kupera, but ivo vari kutotaura kuti villas update, things are progressing nicely, we are approaching the home run. Ndo zvinhu zvavari kutaura, but chokwadi chiripo ndechekuti mapresidential villas aya haasapera. Kutotadza kunzwisisa zvedu kuti chii chingangove chakaitika pamazuva iwayo, because zvainzi zvaida kugadzirirwa kuti SADC head of state azova achipinda imomo, but up to now target yacho yasati yapera. Pane zvakawanda zviri kutaurika ipapo. Tisingakanganwi zvekare, pane imwe nyaya ya Amos Chibaya akanyimwa bail akanzi anozodzoka musi wa 30 October. Inyaya yakaitika nezuro sekunzwawo kuvamwe munokwanisa kunge makazvinzwa, vamwe hazvina kuzopfuura nemunzeve dzenyu. Kozoita imwe nyaya zvekare yandiri kusangana nayo iri kunetsa panapa, pari kunzi unqualified councillors burden Harare City Council. Imwe yenyaya iri kutaura kunzi macancelors mazhinji havasi tombori qualified zvamuchose. Pavanenge vachishanda kucouncil vane madepartments avanozopuwa. Umwe anozonzi iwo chimhanyawo zvakadai, iwo chipindawo zvakadai, iwo chipindawo zvemafinance, umwe onzi iwo chitawo zvemastands. So for example, pane umwe wemastands ari kunzi akabvunzwa kuti what are the importance of wetlands, akatadza kuzvinzwisisa kuti zvii, but maybe nini ndiri kutaka kuvhunduka, saka pamwe ndosaka ndisiri kukwanisa kunge ndichinyatso kuansa zvinhu izvi. But vainzi saka vanhu vese vazhinji vacho vari ikoko vari kunzi havasi qualified, vangori vanhu vekungoti umwe anongopinda chero ane grade 1 anongosvika achingonzi ari ngopinda achingonopinda kucity council ikoko. But even though zvazvo vanhuwo vemuZimbabwe vamwe vari kuti nyaya idzodzo dzese idzodzo tinenge tichitodziziva, and tisu tinenge takatochuza vamwe vacho vanhu ivavo kuti vange vaiende vachinotimirira, because vamwe vari kuti vaMugabe vanga vakadzidza zvisingaiti, asi nyika yakatoramba ichitofa vakadzidza kudaro. Saka pari kunzi zvakangofanana, isusu tinenge tatochuza munhu atidi kunetswa. Ndiri kuzoonawo vanhu veFAZ ndo vari kubuda vari kuti dear Hararians, it's time Harare is ours to save, let's make Harare great again. Vari kutaura on the same issue yekunzi unqualified councillors vari kunetsa, vari kutadza kurana zvinhu mucity council. I don't know kuti vari kuedza kuti chii, kana kuti vari kuedza kuti pochinjwa futi here, kana kuti votikoliwa here. I don't even know kuti these guys vari kutry kuita sei, but chinhu chandiri kuzoona chiri kuitika panapa ndechekuti vamwe vanhu vemuZimbabwe vari kuti we the citizens are satisfied with our elected representatives and are witnessing positive changes. FAZ trusts it's not your place to dictate who is suitable or not. Your actions undermine the people's will by facilitating ZANU-PF's election rigging, rendering your opinions baseless. Chimbosiyana nevanhu vedu ndo zvinhu zviri kuitika panapa. Ivo vacho veFAZ vari kuti where did you stay so that we all can come and witness that you call positive changes in Harare? It's a fact. Harare councillors have dismissally failed the city. Ndio mashoko arimo mudariro avari kuramba vari kutsenedzerana, vari kuonesana ipapapo kuti aiwa makansela emuHarare vatadza basa. But ivo vanhu vacho kuti isusu tinotori right and tiri kugutsikana nebasa riri kuitwa nevanhu vatakasarudza. Hatidi kusarudzirwa, vatakatosarudza ivavo ndivavo. Ndo nyaya imwe iri kuitika panapa, nyaya iri kunetsa, because imwe nyaya yazonetsa ndeyekuti tina finance minister Mutuli Mncube atori qualified zvese, everything bo, but zvinhu hazvisi kufamba kusaidi kwake ari qualified kudaro. Saka ngavasiye vanhu vatinenge takarese vatinenge takasarudzwa. Ndo nyaya iri kuitika. Tobva tauya zvekare pane nyaya imwe yatakatsenedzera panapa nezuro, nyaya yeMpox for real yakapinda muZimbabwe, yavemo Mpox. Macases ayo acho arimo hazvisi kutombochinja, because so far muAfrica it's almost more than 7,000 something macases eMpox yakapinda. But muZimbabwe ndo imwe nyika iri kunzi yakapindwa neMpox. Pane 2 macases, you know, to my surprise ndakaona vamwe vanhu kuti no uri kunyeba. It's like
I was so disappointed kuti maZimbabweans vanosvika pa the extent yekuti everything chikutaurwa panapa vanofunga kuti pamwe kunyeva because tinotaura kuti like this video kuti ZANU-PF boy kanere kana kuti chi I don't even know, but chakanyanyodwadza nchekuti some people they came here vakatora video panapa ndo vavaenda naro somewhere ndo vavatanga kuti discuss about it, and someone ndokuzondisendera ma screenshot ndichiona zvinhu zvakaita seizvozvo azvinonyatsondiitira mushe. Imagine kuti nyika ine tatozara negeneration yevanhu vakutotanga kutoti saka iwo pfira dent inopinda sei muno muZimbabwe pfira dent, but it's everywhere now. Nyaya yacho iri kutotaurika, haisi nyaya yekutamba nayo. Ndopo unoona varume vakuru vari kuti pfira dent. Dent rechi unopfira dent sei zvinhu zvisina kumira mushe? Unopfira dent usina kana sendi, unopfira dent usina kana stand, unopfira dent uchigara imba isina pendi, unopfira dent une rakaboka pendi. Pamwe zvese zvazvo hazvina kana basa newe zvako, but to the extent yekuti munodhivhetwa pfungwa ende zvinhu zvine basa zvakutooneka kunge zvisina basa because of kune zvimwe zvanhu zviri unfocused. So tarisa this generation iripo iri kutonga iyi, enda unotarisa ma-profiles avo kana pese ma-social platforms avo kuti pana ari kutaura zvedent zvisina nebasa rezvo mastatement zvichirombe rezvozvo. Enda unotsvaka kuti ndiani aripo, obva utarisa vana vavo kuti pana ari kuswera achiita izvozvo here. Obva utarisa futi generation yekwana Mugabe vana vacho, enda unotarisa kuti vari kutaura zvedent rezvozvo. But vanhu vari busy, vari kunetsekana neupenyu, hamusida kufocusa, hamusida kunzwisisa kuti what is going on, hamusida kumbozvisisa kana musoro. Ndipo unoona munhu ari kutaura zvisina nebasa rese. Pari kutaura zvinhu zvokuti guys let's focus, ona izvinhu zviri kuitika, mpox yatopinda poita sei. Instead of kuti vanhu manyatso kuti aiwa kana ichinge yanzi yapinda pari kutorwa ma-measures api kuti inge iri prevented, hamuna kana basa nazvo. Dent iri kuita sei? Vanhu vanosvika pakucontrola. Ndosaka uchiona kuti munyika yakaita seZimbabwe muri kungokwara izvo. Unomboziva kuti kune dzimwe nyika izvo zvakaita kana semadrugs zvichinzi madrugs ari kunetsa hazvitopinde munyika dzimwe, ende vakatoona kana masymptoms aiunzi uyu munhu anenge ari kurohwa nawo anotokutorawo kuti toamba kutesta kuti haasiri kukurohwa here, kana uchingobvanzi tiratidza kuti uri kumaona kuti yatonyaya. But in Zimbabwe makungosiyiwa makadaro motozara jasman what muchitengesana nazvo zvisina nebasa rese. Why? Because they know kuti imimi makaramba muchiita izvozvo makangotaura zvedent hamusina kana eni chamuchachallenge, vakutoramba vachibuilda life dzavo zichienderera kumberi. Zvinorwadza vakazvara manje. Inini mhuri yangu inenge yakazodai ndo zvinorwadza. Mumwe kana ndakabuda akaenda kudiaspora ozongoona mwana wake ari kungotaura zvedent ari kuZimbabwe apa ari jobless. Unongoexpecta something good, something better, zvine future kuti maybe vana vangu kana kuti chichi vangu zvichazoitawo nani. Ndipo ndozwa inzwa dent. Zvimwe zvacho zvinoda kuti vanhu tinge tichizvitorawo serious nenyika yacho. Zvinhu zvinoda kutorwa serious izvi because zvinhu zvakanyatsotorwa serious hapana mafanizesi anoitika. Vanonyatsoziva kuti this generation nyika iyi yato serious, hatichaite zvinhu zvese izvi. Tosokuona zvinhu izvi anobuda achikanda mari achishandisa zvinhu zvisina nebasa rese. Unombozvibvunza here kuti tarisa kune dzimwe nyika hakuna here vanhu vanonzi vari rich vacho, zvinhu zvokunzi munounganira munhu achinzi mbinga. Iwewe baba wacho uri kuunganira munhu arinzi mbinga, vana vako vachaita sei? Vachangoswerawo vachingoteera sembhande vichingoti mbinga. But nyika muchiurayirwa makatarisa so. Kune dzimwe nyika chero munhu anenge atoita dhiri rake rekuti ari kurowa mari yenyika haabude pachena sezvinoitwa muZimbabwe. Zvokuti mari dzacho dzinobuda dzakushandiswa zvisina musoro futi. Tengera nyika enda kutengera mota, zimota rinenge richidhura. Mari idzodzo dzikaunganidzwa ukatarisa vanhu kana 10 vatengerwa mota, mari yacho yakutosvika kumiliyoni. Ikaunganidzwa pandovhurwa something chiri nani chekuti vanhu vasiri kushanda votombotraya kubatsirika kana vachienda. But zvese izvozvo hapana kana nebasa nazvo, kungoti dent. Vanozoti ngatishandise zvinapa. Iwo imbozvifunga kuti why is it vanhu vacho vanenge vachida unobudisa kunoti vashandise mari yayo. Why asingabude kunoti anoisa pazvinhu zvine musoro kuti ora tikatitei kana kuti hakuna mabasa togadzira kana a certain kana ka industry. Ngatigadzire kana industry chakati kana yemarasha or something chekungoti chinofamba right. Ngatingogadzira chakati vanhu vasiri ngiri chingopinda ipapo mungoshanda zvemaproject zvekubatsirana ipapo. Vanoda kuti mugare muri broke. Ukagara uri broke uri easy kucontrola. But zvinhu izvozvo ndo zvinhu zvisingadi kunzwika. Kana uri broke uri easy kucontrola.
enda una chono complain ukuthi ngozwe kwanzi chimboye kunokuti kuti timboenda nemipinda yemabhazi right to hatizopai machikenini kana machinga mapedza unokuti nzwa munhu achita kufara nyama kumhanya una smile yakatizara kuface kudai something chekuti unofanira kugara uchiwedzera kuti handichatodye junk food. It's nonsense handibate. We want something better. But hakuna anenge achida basa nazvo izvozvo. Vese vanenge vachipfira dhendi. As for me zvangu ukapfira dhendi handimbofari. Kwandiudza zvekupfira dhendi panapa kana mucomment section handimbozvitolerate, handimbozvifarire. Now nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe imwe yacho yandangoti ndipfure nayo nepanapa ndisati ndaenda. Pane nyaya yakaitika nezuro imwe yandiri kuzoona kuti vanhu vari kuita vachinja vachiona zvinhu maonero ari different. Mnangagwa vakabuda paX pavo vachiti proud to open the 13th Zimbabwe International Research Symposium. Let's embrace innovation and research for sustainable industrialization. Together we will build a prosperous future. Ndozvo vanga vakanyora paX pavo. Ndakatanga kuona zvinhu zvakandibata zvanga zvakutaurwa nemaZimbabweans in his comment section panapa, handisati ndakamboona kuti tingati is it bullying or something, but zvakandibata kuti maZimbabweans vane zvinhu zvavakuona, and zvinhu izvozvo zvikaramba vanhu vane muono wakadaro tinogona kutosvika hatisisina vanhu vanenge vachipfira dhendi. Vanhu vese vanenge vakunyatsonzwisisa kuti pari kudiwa serious nekuti zvinhu zviendere kumberi. So wekutanga kubuda kuti our children have no jobs but yours are all employed. Do you want to leave a legacy of joblessness, Mr. President? Your ZANU-PF Women's League will never tell you the truth, but they are suffering too. All they know is to shake their buttocks. We will hold you to account, Mr. President. Donya eripo kuti vana vedu vari kuita chirombo, vana vedu havasi kushanda. Zvese zvamuri kuita tikuzviona, but vana vedu havasi kushanda. Gadzirai economy. Vana vedu havasi kushanda, but venyu vari kushanda. Vana vedu vari busy kupfira madhendi, but venyu havasi kupfira madhendi. Ndo vari kutogadzira madhendi acho. Mumwe ari kuti, Mr. President, it's time you step down, say. A lot of people are dying, and right now funeral services providers have resorted to moving at a night to cover up for you. We think it's better for the service chiefs to take over while we consider other solutions with the due respect. Mamwe mashoko zvekare ari kubvawo kune mumwe ari kuti, yes, anyone realized that Mnangagwa is more safe when he is outside the country because he is never guarded by security forces, just his aid. Instead, when he is at home, even at merry gathering, he is heavily guarded by soldiers. Mamwe ari kutaurawo zvaari kuona ipapo zvikuitika. Mamwe ari kuti, which industry are you talking about when companies are closing every day? Your ministers must be very honest with you, otherwise you have failed to address the main challenges we are facing as a nation. Mamwe mashoko zvekare ari kubvawo kune mumwe munhu ari kukomplaina. In his comment section, mumwe ari kuti, wrong statement by a totally discredited leader who only embrace self disgrassment and wealth above all. We would prefer to build our prosperous future without you and your ZANU-PF. Only then will we prosper. Mamwe mashoko ari kubva kune mumwe, but your government is forever finding new and painful innovative ways of stealing public funds and our natural resources. Talk about innovation. A prosperous future for yourself, your family, and fellow shenanigans. Nothing is coming out of these projects to save poor Zimbabweans. All the money is for ZANU to remain in power. Remember that one day God will vindicate his people. Mwari kuti chimboitai zvinhu zvine musoro, mumbomira zvekutengesa nyika nevana vevhu. Maforeigners avafanirwe kuwanikwa mufood supply, energy, medical, pharmaceutical supply chains enyika
muchachema zvenyu neStarlink, mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa nevanhu. Muri kuona vanhu vakutanga kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Zvinhu izvi zvese zvandanga ndichiverenga macomments aya ndachiverenga zvinhu mukaenda pa X iyo yaimbonzi Twitter, mukaenda pane ivo that post yavo vanga vakaposta yakapostwa nezuro wodzika dzika ne-comment section uchaona zvinhu zvakawanda zvachitaurwa navanhu. Ini is just that asi zvese zvandangoti nditese ndingoverenga, ndikwanisa kuzoverenga ese macomments, but ndangoti ndingopfura nepapo ndichionesana nevanhu kuti kune vamwe vanhu vakuona Zimbabwe zvinhu zviri different, vakuda Zimbabwe iri nani, kuti Zimbabwe yekungoita zvekuimagine kuti inge chiri nyika yakada chichichi. Vari kuisa pressure because vanhu vazhinji pressure zvekuisa pressure zvamwe havazvide, but ndiri kuona kuti kune vazhinji vakuisa pressure kuti nyika inge ichiita zviri nani. Muri yeZimbabwe ndangoti darike nepanapa ndo nyaya dziri panapa dzandangoti ndiwe nayo ndakakubatirai kuitira kuti mutange zuva renyu muchiziva ma-updates nezvimwe zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Kana uchinge washanya panapa first time yako panonzi paBullied, tanga nekulike this video, gara wasubscribe kana first time yako, wojoina this family, wobva wandiudzawo kuti nyaya iyi uri kuiona sei.